Yes, na mwana wangu roho anakutana shule. Andisozia kana panga pane zvinasiya sokuzia kwangu ni bado wanyati vangu ngirana. Andisozia kana pane zvinasiya. Shashpota maya wangu sini jinyasu na ndinofanya. Chimotayo ata wangu right it's right. Baada ndo zangu kuti mkomo wangu apaka kufa kwakaita akabatanidza nezvinhu zvasingasiya. Mkomo wangu akabatanidza nezvinhu zvasingasiya. Hakuna rufu rwakadaro. Takaona mabreak pads ekuratidza kuti mota genius. Yakambotrayo kumisawo mota yakadzinjwa kuratidza kuti pagomusikopa mataya ambonyororwedzi ati hapana. Mkomo wangu akabatanidza genius acho nemhepo dzake dzamutera dzakatora namukoma wangu. Tichatangira pub night. Musha wanga amai vangu tiaita zvisanisa nezvisiya. Why wanga usingafariri genius kuti baba waita rodhana siyafariri? Andandambogara nangu kurana naye zvitora zvekuti udari munhu kuti nenge utya nenge uzisiswa ngoti munhu shamwari yako ino kuti amaya munhu wangu asi nini wambopedzera kutofarira munhu uchinembedzera ngoti wanga kutofarira munhu bosisi yako iri ngokuti munhu bomupo angoti atsoke but vakatanga kuwirana rini nokumbusaka asati kana ndo brother yangu last born tatiri kuremba medu nishawini brother yangu zvichitashota tashota mkomo wangu. So uri kutarisira kuti vanogona kuradzikwa rini? Kuradzikwa mangwana bhodha weplanners kozi takaenda nezuro munhu wavaiti vaifungira kuti yangasiri yangakureme saka nhasi nokavazoenda pane vhidhiyo yavaratidzwa yamowana satanya sotsva tiri kuoneka aioneka nemabhodha vari kuti vakaona kuti bhodha yamowana tazoiwana saka nhasi ndopari kuyaurara mwana upanaa kuzorora and vhidhiyo poem saka vhidhiyo ndo last year January ndopakatora vhidhiyo and then now rakubuda chitonge current ithrowback ivhidhiyo wakazoriona nezvaaitaura pandakatoriona mazapatoritora pachivapo ndaitomuti ivhidhiyo ndaitomuti ipoem yako uchange watorevesa zvikanaa society because ndakatobva pafeelings kuti iwe watikongoitwa seko chii what's going on kanza wamamokei ingangoti poem katondodza poem yacho saka nawo manje zvakuda zvichitongea isekaivaraiwa ezvekudhara mukoma wangu hapana namunhu akambona asi ndakazvinyanya because akarinoketa kuenda kuSA atosiya tichibheka kunyanya zvinhu like property akatishiyanisa akapa mama zvimwe zvinhu akatora zvimwe akasiya zvetisaendana pambambo kusekwedu zvese zvaingoita zvaitonge zvazvitori planned kutongera akazvita pakushaya sisina zvinhu zvake zvanga zviripo but semunhu anga ariloketa kunoparoesa akati property yake zvimwe akatiendesa kamama zvimwe asatenda chita sei
zvimwe zvobata kozi nekudzoka nteresa hansi kudzoka kusina saka manje apa ndikufila ngaya munhu azvisiya because haukamboite zvinhu zvakadaro vanini vacho yes vanga vane gore vasingataura andingati gore mamwe nemayesi almost 3 years or 2 vasiri kutaura nanini because vaimumanikidza kuti aite zvinhu zvanga asingai ofichi yanga akachuza zvakati ndozvaari zvikuiti ndobva vamudedza kumba vakamurova mishakati nandexpecte zvinhu zvakadaro amundirove pamberi pemwana wangu akatsamba ndashanisika ndichiona drigadeti vachiti anzi munhu akaramba murume nekuda chiuru akati mashoko anotaura nababa vemwana kunyange chitisharwadzisa pane mamwe masikiriti ekuti zvinhu zvemunozvi azvitaura kusocial media dai ndiri mumwe ndechida kuita kutaura asi pane zvimwe zvinoita zvitaura kuvanhu zvichengetei vati mashoko avakataura murashodzi akafa mukoma wangu akatomboedza kutaura nawo kuti avakungerereke vachinovhira mushakati nandinengerere kusandinaoperanga vatadzira hapana chisati chichasvika izvezvi zvivakufambisa beka mumasocial media achitanzira munhu akaramba murume nekuda chiuri andikwanisa ngutano zvazvo 7